tinotenda tiri kufara kuti taungana pano padiocesan conference yemothers union. Nyaya huru yatange tichitaura yatinodzidza kuchithimu yedu inyaya yekuti David akanga ari wechidiki asi akawana mukana, nyange zvange zvisinyore, nyange wakoma wake nevarwi vane mukurumbira vakada kumurambidza kuda kumudzisa, asi wakamupa mukana akaita zvinoshamisa zvaida wechidiki nemazano matsva. Ndizvo chikumbiro chedu kuchechi yemuZimbabwe, zvikuru chechi yedu yeAnglican, zvikuru kugungano rwadzimai. Chikumbiro chedu semabhishopu ndechekuti dai zvabvira tabvumidzawo nekugashira wechidiki kuti wawanewo mukana wekuparticipeta muzvirongwa zvemothers union, yekuwawo nhengo dzemothers union uyewo zvimwe zvita zvinogashira wechidiki. Chechipiri chatoda kutenda nacho inyaya yokuti nyangwe zvange zvakaoma tsaona yatakawerwa nayo yekwagandanzara, tikarasikirwa nenhengo dzedu, vamwe vakatorasikirwa nemidziyo yavo nehanzu dzavo dzekupfeka, tinoda kutenda zvikuru vanhu vedhayasisi rino vakaita mudeme mudeme vakabatsira kuti vanhu ava vakarasikirwa nemidziyo yavo vawane magumbesi, wese wawane mayunifomu. Toda kutendawo executive committee yemothers union of Zimbabwe yakabatsirawo zvakare nemayunifomu. Saka ini sabhishopu ndiri kufara kuti nyangwe zvinhu zvava zvakationomera, tabatana kuti tibatsire idzi nhengo dzakasangana netsaona mazvita. Ini ndinonzi Venerable Matikiti achitikoni wemutasa achitikonari munowa ndo mudunhu makaitikira tsaona yegandanzara bus disaster. Wamuri kuona avo vanhu vakasinga vari mudisaster iyoyo, asi nekuda kwemothers union muAnglican Diocese of Manicaland inowa yakaunganidza mablankets nemauniforms, ndo zvamuri kuona zviri kupuwa madzimai iwayo kuti vabatsirikane, nekuti vazhinji wavo vakarasikirwa nezvizhinji zvakatsvira mubhazi. Saka seAnglican Diocese of Manicaland, madzimai emothers union ndo akaronga kuti vanhu vapuwe izvi. Ndo pavari kupuwa zvinhu izvozvi wakaungana pano paSt Matthias Tsonzo panowa ndo pane conference yekupera kwegore yemothers union yeAnglican Diocese of Manicaland. Saka madzimai ari kufara ayo muri kuonayo nezvawaitirwa nemothers union muDiocese of Manicaland. Tinovatenda nekupa kwawaita nevamwe vese kwazvakabva kutambanudza maoko avo. Mwari ngavaitire zvakanaka vagovaropafadza, chinhu chinokosha ichi, kuzadzisa soko ramwari kuwene vari kutambudzika, vari kurwadziwa, vari kuchema. Mwari ngavavakomborere mazvita. Ndoitwawo mai Magezi, ndakanga ndiriwo mubhazi rakaita tsaona. Bhazi redu iri taingofamba richingoo rine dambudziko, raimbofamba richipwititika, asi pakuenda takasvika zvakanaka. Pakuzodzoka ndipo patakazosangana netsaona, ranga richingodaro zvara richingoita tichingofamba richingoti aiwa, asi zvazvakazoita takazoti takuda kusvika mubridji raNyatandi, ndo pakabaka bhazi moto. Bhazi rabaka, vanhu akatanga kuona ndisamagezi wakabva wati dzikai mubhazi, bhazi riri kutsva. Vanhu vakatadza kuzvitora panguva yacho, haona kukwanisa kuzviita panguva yachoba. Saka patakazodzika moto waakubaka, takazodzika moto waakubaka, vazhinji wakapera kubuda nemumawindo, vazhinji wakabuda nemumawindo tichibva tazodzika. Wakazoitawo tsaona wakazosara mubhazi, mubhazi makasara vanhu 8, wechinaini akazoshayikira kuchipatara. Saka zvinhu zvakatibatawo zvatisina kufara nazvo, asi pari zvino tiri kungoti Mwari dai watibatsira. Taakutanga hedu kuzvigamuchira kuti ehe, ndo zvatakasangana panguva yacho. Takambonga tine kakunetseka nekunga tiri kutoti kana kuchechi kwacho hatichaendi, asi Mwari warungotiitira nyasha nekungobatsirwawo kwatiri kuitwa. Pamwe tinobatsirwa nemashoko chaiwo, munhu anotouyawo kusimbisa nemashoko chaiwo, kwozoitawo kuchechi, kunewo madonation ari kuuya, kwakauya magumbezi, kwakauya mayunifomu. Saka tiri kubatsirikana, tiri vanhu vanga vakabatikana, asi zvino izvi handidi kunyepa, mwoyo yedu yakupota ichisununguka. Taakuzwa
kudzokedzana pane zvatakasanganidzana nazvo. Takuzwa kakudzokedzana.